Day before tatoita burial mari yakatopinda mumusha ndikazviramba asi pakatouya nana mai vachiasesa mama vakatotaura zvikanzi saka iwe uchitora nyaya iyi sekuti iwe mwana wako aita izvi saka ukange uchiramba kuti zvozvo murikutambira mari ini kuti haungavige munhu nemari yelendi. Tawanda afa pasina kana mari yekuviga Tawanda. Ini ndikapawo mumwe munhu akandipa mari yekuviga mwana. Asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Apinda pastendi pangu achera mugodi ndakambomuregerera ndakati ngamundu wangu wakakura ndakati pasara ipapo ndipasenzesewo ndaona ramba aenda kumberi totoenda mapo. chakumbira sokomenderera mberi nekuti paruzivo rwamakawana pamakafamba ikoko. Pamusoro pekurwara takasvika kunzvimbo yekwamasawi kuzanenhamo nakaro mashosho. Tasvika ipapo takaratidzwa nzvimbo iyayi ndobva taiyera takachibvunza titinzwe kuti nzvimbo iyi yakamira sei. Takaona nzvimbo iyi yaita masabhuku maviri saka maona amai gonyi vauya takati vamwe sabhuku vacho gavange varipo. Vekwamukwesha vanoti sabhuku wavo ndisabhuku gonyi. Ava vakatenga vakazoenda kuna sabhuku masawu saka vakangopindana masabhuku iwayo ipapo. Saka nzvimbo iyi tichibvunza uyu mukwesha anoti inzvimbo yababa mukuru vake vakashaya. Saka baba vake nababa mukuru vake ndovanga vane nzvimbo iyi, vanhu vese ava vakashaya. Saka iye ndiye asara panzvimbo iyi. Saka mukoma wake ndiye ari kunzi akatengesera uyuwo uyu haasi kuzviziva kuti pakatengeswa ndokutaura kwake. Ari kuti haasi kuzviziva kuti pakatengeswa saka anga atopachera mugodhi nechepisa jurawo. Saka uyu ndopa akabva auya achiti nzvimbo yangu ndakapatenga pamukoma wako. Uyu ndobva ati hapana kumbotengeswa. Saka nharo dzavo dziri pangoti hapana kumbotengeswa pakatengeswa. Asi nzvimbo takayera ikaita 26 by 20 ndo nzvimbo ine mugodhi yavari kunetsana vari vaviri. Saka takabvunza sabhuku masawi vakati pane muzukuru wamukwesha uyu ari apo ndiye akaita witness pakutengesa kwakaita mukoma wauyu. Uyu akati ina handitozviziva kuti mukoma akambotengesa kana zviri zvokuti akatengesa ini iriyo nzvimbo yandana akati ndo nzvimbo yandasara nayo wakatenga mari iri kudzoseri. Saka uyu akanga asipo pamba nasabhuku masawi takati anenge apano achinzwa kuti anoda kudzoserwa mari here kana kuti zvakamira sei nokuti uyu ari kuti inini ndatakatoti ndo nzvimbo yangu ndosaka ndakaichera mugodi. Right. Wanga waripo ndiwanani? Sunzai wanga waripo pakauya kusha. Okay. Right. Pane zvataurwa nezvakaonekwa nedare. Pane here zvamunofungidzira kuti zvaandezvo kana kuti zvamunoda kuti muwedzere? Musunungukai. Ndingangoda kuwedzera pamusoro pezvataurika mukati medare kuti inini ndakange ndaenderera mberi muzanenhamo anoti akatongondiona ini ndakatanga kuonana namuzanenhamo pakutotanga pekuti ndiri kuita production yangu panzvimbo at the same time nzvimbo yacho mukoma wako ainzani? ainzi Tawanda mukwesha. Akashaya rini? 2018. Mukoma uyu mukoma wako mwana wambamenyu? Mwana wambamenyu. Okay, muri wangani? Mandinoberekwa inini tandiri vaviri inini nehanzvadzi yangu. Munoberekwa mukoma wangu anga ari mumwe chete. Okay, muri mubarika? Ndii bamukuru, mwana wabamukuru wangu, mukoma wababa. Tawanda mwana mukoma wa baba.
Okay. Saka nhakaidzi makadzokerwa nani? Nhakaidzi Baba wako wanga asina nzvimbo here yawo? Baba wako? Baba wangu wanga nenzvimbo iyoyo yekumasvosve kunhingirini kumataxi. Saka uri kuti nzvimbo ndeya baba wako haisi yababa waTawanda? Nzvimbo iyi ndeya baba wangu nokuti baba wangu ndo aiita nezveipapo. Baba waTawanda vanga vasiri vekuno, vanga vasikagari kuno. Vaigara ku? Vaigara kuWaterfalls, vakanga vakaroora. Ko musha wavo? Musha wavo ndekuno ndipo paMungati. Ndiko kwaMungati. Vanga vakaroora Murungu? Okay. Alright. Tanzwa kuti panzvimbo iyi pakatengeswa nemukoma wako anonzi Tawanda. Ungava neruzivo rwekuti akapatekesa rini pamusha? Ruzivo ndakatozorwona ndaona. Alright, zvakanaka. Iwe Kalmark. No, Kelvin. Nelson, is it Kelvin? Wakatenga nzvimbo iyi kuna Tawanda igore ripi? 2014. Une here zvinhu zvaunoratidza kudare rino kuti wakanga watengeserwa nzvimbo iyi 2014? Ongu mambo. Risiti ndeya 2014 here? Iyi risiti ndeya 2024 yemutero wemunda. Ndeya manje wakangoita izvozvo haina nebasa rese. Toda zvekuratidza kuti 2024. In 2014, iwe Tawanda, iwe Kelvin. Yes, mambo. Wakatekezerwa nzvimbo iyi naTawanda. Wakaenda kuna Sabhuku here? Icho kwadi mambo. 2014 ndakaenda kuna Sabhuku chachasara. Sabhuku ani? Sabhuku Masawi. Bai agira pa binu labo. Okay. 2014. Icho kwadi mambo. Masawi wanga waperiwe 2014? Ndana apuma. Kuzvezvirani 35 years mama. Ndiri Sabhuku. 35 years? Yeah. 35? Unozva 35 here? Une makore mangani? Ndiri Sabhuku ndane 35 years. Alright, zvakanaka. It's okay. Une makore mangani Masawi? Inini ndine wazva wakore ripi? 1975. 75. Okay. Alright, zvakanaka. 2014 uyo achitengeserwa naTawanda akauya kwauri here? Ehe. Mukaita sei? Akauya kwandiri vatengeserana naTawanda achivazorejista kwaSabhuku. Akana Tawanda naLance naSecretary vakauya vari vatatu. Ndobva vabhadhara mari dzavo, ndobva ndamunyora mubhuku, ndobva aombera Sabhuku. Kati kana wapedza naSabhuku 2014 ehe tofanira kuzoenda kunani? KwaHeadman, tozobva tozoenda kwaHeadman. Zvakazoitika ndikuti kubasa kwaenda basa rakabva razopera. Ndobva ati kuna mambo ndichabvisa chi? Ndichabvisa mombe yangu. Asi mombe yangu ichiri diki sekutaura kwake kwaakaita 2014 iyo. Ehe. Okay. Saka kubva 2014 mombe ichiri diki. Ya kubva 2014 mombe inenge yakura isisiri diki. Alright, zvakanaka. Right, ndanzwa kuti nzvimbo iyi inotaura kuti maSabhuku mairi. Nemhaka yei nzvimbo ichinzi nemasabhuku mairi? Ya zvakaitika ndezvekuti nzvimbo iyi zvaine masabhuku mairi. Masawi ndiri kumasvosve kubva paarea iyoyo ichikwidza ndiri ivhileji raMasawi. Saka zvakazoitika ndezvekuti kuti vanhu vazouya kubhuku raMasawi inhau yekuti handizivo utadzirano hwavaita naSabhuku Gonye. Vane mashoko akataura kusanganisira iye Kalo kunzvimbo yakazotengesa kubva kuna Tawanda zvichienda kumberi. Vakati Sabhuku wedu haatipe marisitsi tikapa mari mamutero. Sabhuku wedu haatipe maallocation kana akauya. Saka Masawi vanhu vese avanda kukupa vapinde mubhuku mako since uri area iyo kumasvosve vari mubhuku mako vazhinji vacho.
ndo matauro akaitwa naekalo wacho naTawanda vaina lanzi. Mazita acho ndatoya nawo evanhu vese vari pasitendi ipapo. Dare rakapa vakauya vakati muine mazita evanhu ivavo, saka ndauya nawo mazita futi iwapi evanhu vese vari mubhuku mangu vari panzvimbo ipapo. Titi nzvimbo iyi ndeyako haisi yaTawanda, ende kubva 2014 wanga uchigara kunweko here kana kuti wanga uchigara kumwe kumwe kwekuti wakatadza kuziva kuti panzvimbo pangu paakuitwa zvakati? Inini kubva 2006 pakashaya imwe hanzvadzi yangu yanga iri mukuru mukati memusha. Iye zvire zviri kugara kupi? Ndiri kugara pamadhags pamba pamusha wakavakwa napapa. Okay. But 2006 pakafa hanzvadzi yangu ndo pandakanga ndakuno. Even Tawanda mukoma wangu uyu mwana wapamukuru wangu asati wakuno. Even zvekuona nezvenzvimbo iyoyo ndikade kunyepa hana kumbobvira atoona nezvenzvimbo iyi. Inini nzvimbo iyi ndindaingoona nezvayo ndindaitoita zvazvandaita nekuti vabereki vedu vese vakanga vashaya. Right, Kelvin. Wakawaka here ipapo? Hapasina kuvaka. Ndakange ndapfirirwa nemari, ndakati ndivhime. Ndakatomboda kuti ndisvike kuno, ndakati pasara ipapo padoko ndo pandichasenzesa. Atora pamwe pacho futi atengesa. Nzvimbo iyi pawakauya iwewe ndaziva kuti wakanga wakuisa migodhi, wakaisa mastructures ari ipapo. Izvozvo padova nemigodhi. Okay, wakaona pane chinhu here ipapo? Pampasina chinhu. Hapasina chinhu. Inini handina kunge ndichingoti ndangotanga kungoisa mugodhi. Ari pamhiri pachona ndini ndakanga ndamupa nzvimbo iyo. Since ndakandingori ndini ndaiona nezvenzvimbo iyo. Handina kumboenda pamhiri pacho wakamupa nzvimbo wakamutengesera? Ndizvozvo. Wakamutengesera nzvimbo? Ndizvozvo. Ari pamhiri pacho? Ndizvozvo. Okay. Nzvimbo waenda nayo kubhuku kwani? Kubhuku kwaMaigoni anoitwa Martin Kachia. Izvezvi ari kuUK akatoisawo structure yake, patone mastructures ake, patone 5 rooms yake iripo. Inino ndakuchitangawo kuita zvinhu zvangu ndo pandasanganawo namuzani nhamo wandivingopa mungata achiti uruzere kuti nzvimbo yawakaisa mastructures ndakaitengeserwa nemukoma wangu. Ndikati inini handikwanisi kupindura izvizere zvandikutoitawo inini ndingoziva ndingoitawo ndiri mukati menzvimbo yangu. Sekuziva kwaunoita iwe Kaumaki, Tawanda nzvimbo yake iri kupi? Watinoti ndo minda yaTawanda inozivikanwa here? Inozivikanwa inini ndini mumwe munhu, the right man anoziva nzvimbo yaTawanda. Zviya ndiri kutaura kuti iri kupi? Patigere patinogara pamungate niko kumasvosve. Nzvimbo yacho yakamira sei? Kunani? Izvezvi hapasi. Wati akashayika atiti? Akasiya mhuri? Ndizvozvo. Mhuri iri kugara panzvimbo yacho? Mhuri anga asina. Saka kunani kunzvimbo yekumasvosve? Tawanda anga asina mhuri, anga asina chaakanga aita pamasvosve. Saka kune munda wake kumasvosve? Kwangu sisina, nekuti nzvimbo iyo yake yakatengeswa navatete vachiti toda kuita zverufu rwake, ndo pavakaisa anonzi Gofa. Utete ndo wakatengesa nzvimbo nekuda kwekuti yanga ashaya. Saka akatengeswa parufu. Ndikatoti day before tatoita burial mari yakatopinda mumusha, ndikazviramba, asi pakatouya nanamai vachiasesa, mama vakatotaura zvikanzi saka iwe uchitora nyaya iyi sekuti iwe mwana wako aita izvi, saka ukanga uchiramba kuti zvozvo mukutambira mari iyi nekuti kuti haungavige munhu nemari yeland, unoda kuti zviitwe sei? Atete vacho vari pane? Vari pane? Okay. Uri kuzvinzwa kai zviri kutaurwa nemuzukuru? Zvimwe zvachanda kuzvinzwa ndandisipo. Ko zvawanzwa unotii nazvo? Zvawanzwa zvacho unotii nazvo? Zvimwe zvacho ndikubvumirana nazvo, zvimwe handibvumirane nazvo. Okay. Right, wazukuru wako ka? Vari wairi, Tawanda naKelvin naKaumaki.
haachanzwa here iweni yamugarire pana chiyo yamugarire makore awanda right zita ndiani zviya Rosemary Mukwesha. Rosemary Mukwesha. Eh. Pana nyaya iri pano yevazukuru vako. Mukuru wako anonzi Kaumak. Anonzi Tawanda. Une ruzivo here rwekuti Tawanda nzvimbo yake iri kwakati nenzvimbo yaKelvin iri kwakati nenzvimbo yaKaumak iri kwakati? Hongu. Right. Uyu anonzi Kaumak ari kuti Tawanda akatengesa nzvimbo yangu. Mune ruzivo nazvo here kumhuri ikoko kuti pane pari kunzipo na Kaumak Tawanda akatengesa nzvimbo yangu? Tawanda akatengesa hongu 1 piece yani yababa vake. Okay. Inzvimbo yababa vake? Vababa vaTawanda. Okay. All right. Tawanda afa pasina kana mari yekuviga Tawanda. Ini ndikapawo mumwe munhu akandipa mari yekuviga mwana. Okay. Zvabva izvozvo Kala akatanga kutengesa. Takatombouya mudare muno nenyaya yemukomana uyu. Amang'arira ini tete vake naSabhukugonyi. Makatomubvunza kuti ko Sabhukugonyi waiva mang'arire chii? Akati handambova mang'arira. Tikadaidza baba murungweni vakanzi Sabhukugonyi wavanyorereiko? Zvikanzi uyu mukomana ndiye akanyoresa, haasi Shemeni Mukwesha anyoresa. Ndikatomubvunza kuti ko Sabhukugonyi wavanyoreserei? Akati ndova neyesi. Tikabva pano tikaenda kuMasheshe ikoko kustendi yababa vaTawanda, tikaona akatengesera vanhu 8. Ndiani akatengesa? Uyu mukomana. Tikaenda ikoko tikanoona izvozvo. Apa amang'arira umwe anonzi Govha. Govha ndiye akandipa mari yekuviga Tawanda. Tawanda akasiya atotengesera umwe. Zvokuti tsamba yavakanyorerana nemunhu iyeyo ndinayo. Unayo? Ibudisoni? Ndiwe untarisiriwo. Mati? Asiri uyu. Uyu ari kungoitawo misikanzwa yake. Akatombondiunza muno mukoti. Tikatoenda kuMasheshe ipepa rikaki. Tikaona akatengesera vanhu ivavo. Vanhu ivavo mukavaripisa mombe. Ichi ndochikwama chaTawanda. Mukavaripisa mombe nembudzi. Mbudzi ikanzi ndeyaSabhukugonyi, mombe ikanzi ndeyamambo. Iye mukomana iye. Izvozvi pandiri panapa ndine pisoda naye. Ane musha wake. Inini chanyanya kuti ndiuye kuno musi wechina akaenda nevanhu kugadheni kwangu achinovarakidza. Akaenda nevarume 2 vakanomema mugadheni. Ndakangofunga kuti ndofunga munhu wacho neuyu ari kuda kunzi tichakupa apa haana pake akapedza pese. Iwo ndo ingori mumusha tete nemuzukuru. Iye zvinondonzwa kunzi haana pekugara. Anapo pekugara. Imba yakavakwa 1975 nababa vake. Pakanga paine cottage. Cottage iyoyo akaipedzisa akazoitengesa cottage iri muyati. Iye zvino yake imba yakavakwa nababa vake ndiyo yacottage. Munhu uyu akavaka mansion. Izvozvi asesa izvozvi mama
musha iwoyo newandogere kuti uri muzita mani mhuri dzangu handichatodzudza zvangu zvandinoita ndewake pamba pababa vake pakavakwa 1975 amai vake vakafa 98 ari kukreshi kwachegugudza 99 baba vake vakauya naye kwandiri vakati vanzvadzi mumhuri medu ndimi vandaona munogona kusara muchichengeta mwana wangu ndikati kweiwe uri kuenda kupi akati ndiri kuteera madhamu vangu ndikamuchengeta mwana uyu kubva grade 1 kusvika form 4 baba vake vakandisiyira January 99 ndikaenda pambizi paimboticha amai vake hazvina kumbondinetsa kumutsvagira nzvimbo ndikamuwanira nzvimbo ndikamufundisa kubva grade 1 kusvika form 4 pambizi paakasiyiwa nababa vake pavakandisiyira January takangoti February, March, April, May, June, July, August, September 6 baba vake vachifa. But iye zvinezvi hatombotaura nezvangu haane ineni iye zvino pamukwesha parodi paipai pamungata mudhadhadha wese wematakishop aripo ndiye akaita pastendi pangu wenini pababa vangu asi iye aine kwababa vake iye zvino pamba pedu patoo pahealth hazard zvokuti kana korera ikanzi yauya ndisitotanga kufa mukapinda mutoireti yangu iyoyo kana mamusati madya mudye futi sati imba iyoiya ndo yakaita the first house in Chinamhora to have asbestos takaenda kunogara ipapo musi wa 25 December 1955 ikaita the yes baba pamusha pababa parugarana panogara inini mudzimai nimwe okay iyo foto yamururagidzo iyi yakambo yakatombotaurika iyoyi yakatorwa pamba ndisingatoziye haisi foto yekuti ndingarwadziwe kuti rozvo foto pamba panongoti munhu anobata kamera pamba pana pamba pababa wangu baba wari baba wakashaya saka pamba pani izvozvo apa ndini ndinogara saka pamba pani pamba pangu okay kuda kuitei kwauruchira mugoti ndikuvakawo musha wangu inini usiri wekuti inini baba vangu vakavakaima ndo panewo musha wedu kwava pachagarani papi ipapa pababa papi apari pababa inini handidi kunyeperai mambo ndinoda kuitawo zvangu inini not just to be born to inherit zvakafanana nekuti inini ndiri kunetsana naatete pane nyaya yekuti tiri ana namukwesha makazvakwa muri wanani muri wangani kuna inini mumba mangu inini ndandine hanzvadzi kune vakoma wangu inini mwana wababa vanonzi Switen anove mukoma wababa wangu ndiye achiripo ndotaa zvababa wako zvababa wangu inini because inheritance iyi nhaka ende yako iwewe uda upaita sei pamushapa ndine mukoma wangu anonzi Maki wemba menyu wemba musiri maamai vangu ini baba wangu vanga ane maadzimai awa okay ari kupi ari anogara kuGlenview izvozvo ane musha here kuno kwatorina musha nenhau dzezvinenge zvichiitwa naatete misha yedu yose kuti inini ndinge ndichiti handikoshese zvese zvautaura hapana chandingada kumbowedzera anombouya here pamusha baba wako anombouya but vakanetsana zvakare naatete achapota achiuya saka tete akauya pamusha apa pababa wako apa ari kunetswa natete apa aiwa pangu inini anouya pamusha pedu isusu padzinde pedu isusu panouya pamungate pari kutaurwa pemashops apa havachakwanisa kuuya kubva inini zvandakamboitirwa peace order vakambotiraya peace order papazonzi ngati pamusha wababa wako apa pane picture iri papa arurambidzwa nani kuya pamba arambidzwe kwe anombouya here anotouya zvese nehanzvadzi zvese vanondouya ndo pamusha pavanotosvikira okay ora zvakanaka mombobuda panze mese modzoka manje manje mombobuda panze timboburukuta kuita decision panyaya kana kuno kudari vanoda kupa mubvunzo kune mhuri yekwamukwesha vatopinda vari asiona munhu vari vamwe vari pagedhi dai ari pagedhi dai atosvika kudhara ndizvozvo ndibaba vani ndibamukuru vangu ndibamukuru vako okay vanga vari kupi makati vanga waendepi
vanga wasipo, vanga vari kuChegutu. Alright. Saka ari kubva kuChegutu. Saka imi vanhu vekwaMukwesha muri kuti ane chekuita here uyo ari kunzi abva kuChegutu? Kana ane chekuita chimbobudai panze tomumirira wosvika munyaya. No, ndingachingoti pakuti Mukwesha ura. Yes, taura. Angoriwo baba chete panyaya yekuti vanongoziva umbo hwekuti vanenge vasiri mudzinde kwaPaulus naRachel vanouya mbuya vangu inini. Oh. Saka hapana havana nyaya ka? Yeah, maybe just to witness. Hapana. Ndizvo chavanogona kutibatsira. Ichokwadi. Right, naiwe tete vanonzani zviya? Rosemary. Iyi nhaka iyi ndeyekwaMukwesha. Right. Ndobva watengesera mutorwa iri nhaka yekwaMukwesha. Pasina kuti inhaka yaTawanda. Inzi Tawanda handiti? Kana kuti anisita? Kaumak. Iri nhaka yekwaMukwesha. Tichida kuti isusu nekuti zvinoratidza kuti zviri zvakaitwa the other party isingazivi kuti patotengeswa asi iri nhaka yekwaMukwesha. Kuuya munhu wekwaMukwesha kuti iyi nhaka yemadziteteguru edu iyi tinoda kuitora back kuti isusu varidzi venhaka iyi tienjoye nhaka yedu. Zvakaitwa nemumwe wedu uyo imi sekuziva kwamunoita kuti kutengeswa kwevhu imhosva uyezve kuparadza nhaka imhosva. Kubuda mumwe munhu mhuri woti no zvakaitwa izvi hazvina kunaka. Kunyange yange iri nhaka yekwababa mukuru indiro yekwababa munini. Ndine pfuma yekudzorera munhu wacho akatenga. Tidzore nhaka yedu mukati memusha kuti kudii nazvo. Ndiri kutaura natete. Iwo ndishemeni kawo. Shemeni wasvika. Right. There is a situation here. Uyogara. Ndiyo wabva kuChegutu. Right. Pane situation iri pano. Gara kupasi. Toti isusu mumuri maMukwesha. Mwana wekwababa munini kana kuti wekwababa mukuru asi ndiyo imhuri imwe chete yekwaMukwesha. Wani wawatengesa musha. Then wekwababa munini ubva ati kumana zvaitwa zvakaipa izvi tengesa nhaka. Ndamira hangu pano inini wakomana ndoda kuita sei kudzora nhaka iyi idzoke mumaoko mekwaMukwesha. Zvakaitwa nemukoma whatever chaakaita kana akatengesa ndiri pano ndinoda kudzorera pfuma iyoyo kune munhu iye titore munda wedu titore nhaka yedu idzokere kumhuri yedu isusu. Munoitora zvakadii imi kana muri vanhu vekwaMukwesha? Munoitora sei? Anenge auya achiti arikuda kudzora nhaka chikuru ipapo murehwa kuchengetedza nhaka yatakasiyirwa nemazita nyika itengeswe ende nyika ingaende kuvatorwa ivo vana tinawo takabereka. Okay. All right. Situation yosabhuku Chiwawa unoiona sei nyaya yakadaro? Kutaura shemeni zvokuti hatifana kuchengetedza nhaka tidzore nhaka kana ikatengeswa pane munhu azvipira kuti ada kuidzosera mumusha kana achikwanisa kuti adzosere mari iyoyo atore nhaka idzokere kumusha handoni pane chakaipa. Okay. Right. Iwe mumangarirwi uri kuinzwa nyaya Kaumak. Hongu ndikuzinzwa. Unoti chini nyaya?
Ini ndakasununguka kuita sokudaro nekuti ndine mawandiro andinoita mari, asi nzvimbo ndo dzatisasakwanisa kunge tichiwana maererano nemitemo zvakare iripo paground mazuva ano. Mutemo uri paground uri kuti zvakafanana nenyaya dzokutengesa nhaka. Mutemo uri paground uri kuziva kai? Hongu ichi. Chichaita kuti mupedze muparadze misha kumusha. Ishe inini ndakanga ndiri mwana mudiki mukati memusha uyu, ndakanga ndisitorina kana capability yekuti nditengese musha, asi maparadziro awaitwa musha wedu takanga tisina. Even as we speak handina kwatinomhanyira kuripota zvese zvaataka mhuri yedu. Tasara nemwana mumwe chete mumhuri yababa yasekuru vedu, anove mwana musikana, vanove vatete vangu. Vana nababa ndi baba. Mukati memhuri iyoyo vanotorwa semunhu anenge ari kure asiri wemumhuri, sezvo manzwa muzukuru achitoti ava havana nechekuita nenyaya idzi, havana basa dare rinokwanisa kuendera mberi. Ndo matorero anongoitwa mumusha wedu. Chero tikaripota kwavari havasi vanhu vanonzwika voice ravo, nekuti tete vanenge vachiti iyi inhaka yababa vangu, ndiri nyakutumburwa. Saka hatina kwatinokwanisa kuripota pane nhaka yedu yakatanga kuparadzwa navatete nevana vavo vese. Uyezve isusu tiri vadiki. Right, tiri kuti Tawanda, baba waTawanda kumashoshoko vanga wane minda yavo. Vanga wane munda wanga uri 1 waigovana nemukoma wavo nemunin'ina wavo vanove baba vangu. Munda wavo baba waTawanda. Poita baba wako vanga wane munda ikoko? Wakangobatana munda iwoyo. Saka baba zvavaita baba vangu inini ndo vaiona nezveipapo. Vaizosangana maChristmas nekuti sezvandachitaura kuti baba vamukuru vakanga vakaroora murungu, vaiwanzouya kupera kwegore kana kuti maChristmas ndo pavaiuya panyaya yeland. Asi the withholder of this estate vanga vari baba vangu inini. Ndo vanga vari vekunoku. Nemumwe aiona izvo. Vanga vari munda mumwe chete asi vaigova kuti akazogova ndiani? Inini kutanga kugara kunoku, inini nemukoma wangu handina kunge ndichigovana naye. Inini ndakangotanga kunge ndichingoita zvandinoita pastand yababa vangu, ndichingoitora sekuti musha wedu, iyi inhaka yedu. Ndo pandakasangana nenyaya yemastands kutengeswa mukati memhuri. Ndo pandakavawo neauthority yekuti saka ndinokwanisa kutotengesa, asi inini neudiki wangu ndanga ndisina pfungwa yekuti ndokwanisa kutengesa musha. Zvinhu zvandakange ndakuita pakutochengetedza upfuma mukati memhuri. Alright, tine mutongo watinawo pano watichatedza saizvozvo watichaverenga pana. Notenda pamusoro wemukuru dare rasvika pakupa mutongo wekuti nzvimbo iyi ndeyakaumaki mukwesha, asi anofanira kutanga adzosera Kelvin Muzanenhamo mari yake yese inoitaka iyo $2,300 by 20 December 2024. Iwewe Shemen, ngozi yatakaparirwa naTawanda achitengesa nhaka, asiwo ngozi yacho hatingaregere mutorwa akarasa pfuma yake achidzokera asina chaanacho. Tofanira kumudzorera pfuma yake, handiti ka? Isu totora chii nzvimbo yedu back, handiti? Right, ndo zvatinokurudzira kuti dai zvikaitwa saizvozvo, handiti ka?